You know what, bro? I feel like I'm growing too fast, bro. At this age, I'm supposed to be in a relationship, sha. Didn't a babe can go over side, sha. It's only a limit of 10. Shaita. Look at you, sha. You only got a nice car, sha. Me, I feel like I might explode, sha. I'm not going to get him there. But dinner because it's such boring. Yeah, because it's Chicken swarini wa. You know na nisa kwende pa na buckets. It's in brief muraro. Nonsi raibin. Alright. Yeah, but don't buy any rangu bucket. Okupa mahare kana uti. I think him for everything. Because he company you are not done brother chene so that's one and two. Yo my dear. Ja, murise. Sio mami. Masiana. Ma ndimsiya asimuridze pana. I think so was takatomiro pasiri penyu. Atakanari zvake zvingedze pana pedzi uzenzidoto fragate rerakiwa. Ndatsemishini ati mvura ufa. Indikira kuti vanhu ava vakutengesa vhata washaya. Inditoida. Kutengeswa ndofunga inenge chiri packet 20 bona nchaziya kana mutengo wakwira. Una vadhina apa kaka. Una kushandisirwa strategy manje. Unasvika tosvika tichitonge vanhu vekuti pakarasika mvura tocleana waise vanobva vatipa mabhaketsi emvura totoitestera zvandiri kafanire mune muda zvitambinga zana basa nawe ugeza ukuthi ndikwanze kunwe here kana kuti handisi kungogezo zvangu. Mina ndinga kutogeza nje. Kufana kwanza mfuta. Mana musatidaro boys. Ona zvinhu zvinototibatawo sha. Ngationa pane mvura yegovernment ine yakawani dzinongowa usiku chaiwo pamwe ndakatorara sha. Aiyo. Ndinotombouya zvayo. Unofanira kuti wogeza painouya payo. Pakungotipisa but ndotora banga chezvezvo ini ndotomboedzawo nepandogona zvinhu zvichingorambawo chete sha. Handindiwa ndimbudza nyaya yekugeza. Ndakudza chokwadi. Fore kugeza mndana. Boy, isafe futhi waizi. Safe. Otherwise usakwati. Manje mranda cheta king. You chingotry kuluka nice pachinhu zvako wezi. Sacha. Yara. Bro, ndiye mwana vachipudzana. Nice. Domendi. Ndisiyoti anoti netsi because adiona. Mira. Mana chimbutara nezvi raibin chimuinda uno ndikuona iswa. Ndiyangu ere. Tuicha shama tuicha. Utafast napo. Totasa zvinototra. Yakasinga topisera. Katopisa zvitoti katosvika paari papa anogona ngobutsira foni ubva tongokupa namba dika. Pana foni ndonyora muzvozvo ayo usana kanokupa foni. Guess phone number. Phone yangu kapana. Pamba ne mafia rangaraka mira apa.
Mwache na nani huku, mwache na ndiye yeye. Jua upi wewe?